Tinoda kuchingamidza munhu wese Let's kupresentation open with a word of yechi10. prayer. Ngativhurei nemunamato. Holy God, we thank you for your goodness and mercy. Mwari vatsvene, tinokutendai nekutinakira We pray that you nenyasha would guide, dzenyu. direct, and bless us Tonamata kuti mutitungamirire nekutikomborera as we continue to try to understand you better. apo tinoramba tichida kuzama kukunzwisisai zviri nani. In Jesus' name, Muzita raJesu. amen. Amen. Just a little bit of housekeeping. I believe we have 3 presentations left after this one. Tine mapresentation matatu anenge So there asara should be after 13 iyi. presentations at this camp meeting, I believe. Saka kunofanira kunge kune mapresentation 13 pamusangano uno, ndinotenda. For those who are joining online, there will be 1 tomorrow. Kuna vari kujoina online pane 1 mangwana. And whatever time zone you're in European time, that will be in the morning. We won't have an evening presentation. Kuno kuEurope inenge iri yemangwanana, hatisi kuzoita yemanheru. I believe there are 2 on Sabbath. Musi weSabata kunoita maviri. Normal timing? Yes. Tingosangana nguva imwe cheteyo. In our last presentation, Muchidzidzo chedu chekupedzisira, if you're online, it will be this box. kana uri online ebox iri. Presentation number 9. Presentation yechi9 That's a summary of what we discussed. ndiyo summary yezvinhu zvatataurirana. Reference Psalm 85 verse 10. Reference yedu ndima Psalm 85 ndima ya10. And what was the reason that we went to that verse? Mhaka yataendera kundima iyoyo ndeipi? Joachim? Joachim? We looked at God's characteristics. Tatarisa macharacteristic aMwari. We took apart God's characteristics. Tapatsanura macharacteristics aMwari. Did you say? We examined God's characteristics. Taongorora macharacteristics aMwari. That's what she said. What did you say? Before that, she corrected you. Okay. I think you said something else. Yeah. Her translation was better. In English, at least. Well, I don't know what was said. Anything more? Pane zvimwe zvakare here? We were trying to resolve if God is subject to their own law. Anga achida kuzama kuona kuti Mwari vari subject kumutemo wavo here. What we had done was separate God from law. Zvatanga tamboita tanga tapatsanura Mwari kubva kumutemo. Someone reminded us Umwe munhu atirangaridza that they're the same thing. kuti chinhu chimwe chete. And whilst that is correct, Izvi zviri correct kudaro, we could go to various passages. nogona kuenda kundima dzakasiyana siyana. We went to 1 John 4:8. Taenda na 1 John
chapter 4 ndima ya8 Doesn't speak about law, haitauri nezvemutemo, speaks about love. inotaura nezverudo. It says that God is love. Inotaura ichiti Mwari rudo. Doesn't say God has love or God is loving. It says God is love. Hazvitauri kuti Mwari ane rudo kana kuti Mwari anotida, but zvinoti Mwari ndiye rudo, Mwari rudo. And in a similar way, Nenzira yakafanana naizvozvo, Peter reminded us Peter atirangaridza that God is law. kuti Mwari mutemo. And I responded by saying Ini ndazoresponda nekutaura ndichiti that it's useful to deconstruct kuti zvakatikoshera kuti timbogwejenura something that is complicated, chinhu chinenge chakapetanwa, to work and to try to understand each component kushanda kana kuzama kunzwisisa component imwe neimwe. and then what do? Unobva wazoita sei? You bring it back together. Wozozviudza pamwe chete. And we went to Psalm 85 verse 10 Taenda kuna mapsalma 85 ndima ya10 because in that verse nekuti mundima iyoyo it deconstructs God inogwejenura Mwari into how many parts kuita maparts mangani without looking. tisina kutarisa. Who? You remember, Monica? Umwe ati matatu, Wasn't two. Four. It does two back-to-back comparisons. ine ma back to back comparison. Okay, so hopefully we all understand the reason behind doing that now. Ndinoimba kuti tinonzwisisa mhaka zvichiitwa izvi zvese. If there's no questions, we'll move on. Kana pasina mubvunzo tinofambira mberi. We then went back to our question of why, Tazodzokera kumubvunzo wedu wekuti and that's over nemhaka here, yei. lesson 6. Zviri apa palesson yechi6. We know why is because of sin, Tinoziva kuti nemhaka yei inyaya yechitema, but we moved on from that concept, asi tazofambira mberi kubva paconcept iyoyo. and when we speak about why, Patinotaura kuti nemhaka yei, we said it's either to restore or to punish. tati zvinogona kunge kuri kuda kuvandudza kana kuti kupanisha. And we asked the question, are both legal? Tazobvunza mubvunzo wekuti zvese zviri zviviri izvi zviri legal here, zviri pasi pemutemo here. And we've said that both are legal. Tikati isusu zvese zvinobvumidzwa pamutemo. When we first approached this, Patatanga kutarisa izvi, we didn't approach it from a legal perspective. hatina kuzvitarisa takatarisa nemuono wekubvumidzwa pamutemo. God has changed the environment Mwari ashandura nharaunda because humans had sinned, nekuda kwekuti vanhu vanenge vatadza. and we asked the question, why? Tikabvunza mubvunzo wekuti nemhaka yei. What was the reason to change it? Imhaka ipi yaiva yekushandura zvinhu izvi? And I think several people Ndofunga kuti vanhu vakawanda said, vati, I think many more thought funga kuti vamwe vakawanda vaifunga that it was punishment. kuti yanga iri punishment. I think people got persuaded that it wasn't, Ndofunga kuti vanhu vakawanda vagombedzerwa kuti yanga isiri, but that was before we discussed
the legality. asi tanga tisati tadiscassa zvelegality yacho. Can anybody remember what reason we gave? Pane vanorangarira here mhaka yatapa? Anybody take notes? Munhu anga achinyora manotsi. It must have been around number 4, 5, or early 6. Inogona kunge iri manotsi kumanumber 4 kana 5 kana kuti kutanga kweyechi6. I'm going to move on, but hopefully someone might be able to find what logic we used. Ndichafambira mberi asi ndovimba kuti pane anogona kuona kuti tashandisa logic yekuti kudii. I didn't hear you. We said, why does God change the environment? Asi nemhaka yei Mwari achishandura nharaunda? And I don't think we used a legal argument initially. Handifungi kuti tatanga tashandisa argument iri legal pekutanga. No? Anybody? I think we said that the plant have to defend itself. Ndofunga This kuti is tati what I chirimwa remember, but chirimwa chinofanira kuzvidzivirira, ndozvandinorangarira. We spoke about plants, but they're not the environment. Taura nezvezvirimwa but zvanga They're zvisirizvo responding to the environment. environment, zviri kutorespondawo So the kuenvironment question yacho. is, why is the environment changing? What's the purpose? Saka mubvunzo ndokuti nemhaka yei nharaunda iri kushanduka. And Purpose yacho ndei. many people said or thought that it was punishment. Vanhu vakawanda vaifunga kuti kupanishwa. And I said I didn't think it was. Ndikati handifungi kuti ndo zvazvaiva. And I'm asking if we remember the reason. Ndiri kubvunza kuti ticharangarira kuti nemhaka yei. We'll go with Rodolfo, Joachim, Tamina. Tichatanga naRodolfo, Joachim, then Tamina. Es ist, hat die Umwelt geändert zum Schutz seiner Objekte. He changed the environment to protect the objects or his objects. Akashandura nharaunda kuti azoprotecta maobjects ake. Just repeat yes or no. Just say yes or no. The environment was changed to protect the object. Chingoti hongu kana kwete nharaunda yakachinjwa kuti igochengetedza object here. That's what you said. Ndozvawataura zvanzi hongu. Joachim, you disagree? Joachim, unorambirana? It's the other way around. Ndeimwe nzira yacho. The plant made itself fit in the environment so it could protect itself. Kuti chirimwa chakazviita kuti chigokwana munharaunda iyoyo kuti chigozvichengetedza. We said that. Hongu takataura izvozvo. Paula just said that too. But my question was, Mubvunzo wangu wanga uri why wekuti change the environment? nharaunda yaichandurirwei? If the environment didn't change, the plant wouldn't have to do anything. Kana nharaunda yaisazoshanduka, chirimwa hachaizombofanira kuita chimwe chinhu. We've established, hopefully, that it's legal to change the environment. Tazviona kuti zvinobvumidzwa kushandura nharaunda. But that doesn't answer why the environment was changed. Asi hazvizopinduri kuti nemhaka yei nharaunda yakashandurwa. And I want to bring us back to that point if we can. Ndachida kuti tidzoke papfungwa iyoyo kana dei taikwanisa. Does that make sense? Zviri kumeka Joachim? sense here? Does that make sense? Zviri kumeka sense. Tamina? Tamina.
He changed the environment because he wanted, not because he had to. Akashandura nharaunda nekuda kwokuti aida kwete kuti aifanirwa. Why did God want to? Nemhaka yei Mwari aida. So that the plant or the object has the option to protect itself. Kuti chirimwa kana kuti object igova nemukana wekuzvidzivirira. So that's a circular argument. Argument iri secular, So that can't be the reason. saka haigoni kunge iriyo reason yacho. So Tamina said, Tamina ati, you said want, not have. Esther? Nanzi akanga achitoda kushandura kwete kuti aisungirwa kuti aishandura. The human sinned and he couldn't stay in the garden. Munhu akatadza haana kukwanisa kuramba achigara mugadheni. In the garden there was no sin, but the human had to go outside of the garden. Mugadheni mamusina chitema, asi munhu aifanira kubuda kunze kwegadheni. And for that, there needed to be created a sinful environment so that everything dies. Ipapo paifanira kugadzirwa environment ine chitema kuti zvinhu zvese zvigofa. Hanzi kwete. Tine urombo. There was plenty of sin in the garden to Mune begin with. chitema chakawanda mugadheni pekutotanga pacho. The sin happened in the garden Chitema chacho chakatoitikira mugadheni or not? here kana kuti kwete. Where do you think the sin happened? Unofunga kuti chitema chakaitikira kupi? So there's plenty of sin in the garden. Saka mune chitema chakawanda kamugadheni. You said there wasn't. Wati mamusina. And there's no sin outside of the garden. Kunze kwegadheni ndokwakusitorina chitema. Because no one's outside. Kuti hapana munhu ari kunze ikoko. If you start going wrong, I'll stop you. Ukatanga kutaura sirizvo ndokumisa. The reason I'm going to stop you is because you haven't even begun to answer the question. Mhaka yandinokumisira ndeyekuti hausati watombotanga kupindura mubvunzo wacho. You're just retelling history. Uri kungodzokorodza zvakaitika munhoroondo. It's really difficult to make sure we remain on track, especially when we study by ourselves. Zvakanyatsokuoma kumeka sure kuti tinoramba tiri mugwara, nyanye kana tichistadha tiri tega. So it might appear that I'm being critical on Esther, but I just want us to see how difficult it is to do this. Zvinoita kunge ndiri kunyanyoshoropodza Esther, asi ndoda kuti tinyatsokuona kuti zvakagosha sei kuzviita zvinhu I don't izvi. want to stop people answering, Handidi kumisa vanhu kuti varegedze kupindura, but remember the question. asi rangarirai mubvunzo. And as you try to answer, at least make some mental mark that you're actually answering the question. Paunozama kupindura, at least mupfungwa dzako zvinerangaridze kuti uri kupindura mubvunzo wabvunzwa. Someone has done something wrong, Munhu aita chinhu chakashata. and God is going to respond Mwari anoresponda to the wrong, kune zvakashata zvaitwa, which we call sin,
zvatinoti chitema. The question is, why does God respond? Mubvunzo ndewekuti ko Mwari nemhaka yei achiresponda. I'm not asking what the response is. Handisi kubvunza kuti akaresponda achiita sei. Why does God respond? Nemhaka yei Mwari achiresponda. What's the purpose? Mhaka yacho ndeyei? Peter? That the person will consider things and get activated. Kuti munhu agofunga So the nezvezvinhu, person will, sorry, agofunganya I'll do it. pamusoro I'll do pezvinhu. it. So the person will consider what they have done Kuti munhu agofunga pamusoro pezvinhu zvaaita and And they get activated. kuti azove so they will activated. consider their actions Saka anofunganya nezvinhu zvaanenge aita and they will change. kuti agoshanduka. Is that what activate means? To change? Ndozvinoreva kuactivata here, kushanduka. The person has to respond to the change of environment. Munhu wacho anofanira kuresponda kushanduko ye-environment. The person has to respond to their behavior, you just said. Wabva kuti munhu anofanira kushanduka kuchiito chake. You said consider their actions and activate. Wati anofunga nepamusoro pezvaaita obva aactivata. I changed activate to change. Ndashandura kuti activate ndikaiti And kuchinja. therefore, the person has to change based upon their previous actions. Naizvozvo munhu anofanira kushanduka maererano nemaactions ake anga achimboita kumashure. They're not changing because of the environment. Haasi kushanduka nekuda kwenharaunda. Okay, who had the hands up here? Joachim? Ndiani aine maoko ake? Joachim. God did that to rot out the sin or to eradicate the sin. Mwari akazviita kuti abvise chitema. Have you finished? Wapedza here? To eradicate sin. Kuti abvise chitema. That's what you said. Ndozvawataura. Esther, you had your hand up? Esther, wanga uine ruoko rwako. You didn't? No one. You were asking about the purpose. Wanga muchibvunza nezve-purpose. And you were explaining that the plant is here to serve according to desire of ages. Mukataura kuti chirimwa chiripo kuti chiseve It is the maererano same with desire of ages. humans. Ndizvo zvakafanana nevanhu. Please don't translate this. Can you repeat what you said? I didn't hear. All three sentences. Just the last one. And it is the same with humans. So we're all back together. This problem starts with human beings, Dambudziko iri rinotanga nevanhu. the sin problem. Dambudziko rechitema. Once they have sinned, Munhu atadza. there now is a problem Panenge paane dambudziko. and it needs to be addressed, Rinoda kuadreswa. fixed, if you like. Kugadziriswa kana tichida hedu. Did you say that sin needs to be eradicated? Is that what you said?
Wataura here kuti chitema chinofana kubviswa, ndozvawataura here? So Joachim said sin needs to be eradicated. I've just said sin needs to be dealt with. Joachim ati chitema chinofana kubviswa. Indati chitema chinofana kudhilwa nacho. So they're both the same concept. Ipfungwa yakangoda kufanana. So the question is, how do you go about dealing with sin? Mubvunzo ndewekuti unoenderera mberi sei nekudhila nechitema. If you're God in charge, Mese murimi Mwari vari in charge. something wrong has happened, Chinhu chakaipa chinenge chaitika. and how are you going to address this problem? Uchaadresa sei dambudziko iroro? Fix it. Kurigadzirisa. So, did anybody remember how we did this 4 or 5 presentations ago? You've looked through your notes? Pana rangarira kuti takazviita sei mapresentation 4 kana 5 apfuura here? Matarisa here manotsi enyu? For those online, I'm sure someone knows the answer to that, but I don't have an opportunity to check what you're saying. Pane vari online ndoziva kuti pane mumwe munhu ane mhinduro yazvo asi handina mukana wekuzvitarisa. Nobody here. Kunoko hakuna. So, we're going to take the position that sin needs to be dealt with. Tichatora position yekuti chitema chinofana kuti chigadziriswe. So, when you want to deal with a problem, Kana uchida kudhila nedambudziko, how do you go about doing that? unozvifambisa sei? Just speak if you have an answer, because I can't see you. Ngotaura kana uine mhinduro nekuti handisi kukuonai. Nobody? Hapana munhu. So, I've put Ndanyora apa, something has happened, pane chinhu chinenge chaitika. and we need to deal with the problem Tinofana kudhila nedambudziko racho. or the action, whatever happened, Kana action, chinhu was sin. chaitika chacho. Chinova icho chitema. in order Kuitira to kuti do what? tigoita sei? Who said that? Who said that? Just put your hand up. Who said that? Restore. Kuitira kuti tigovandudza. Restore what? Kuvandudza chii? This one word, shout out. Restore. Restore. Kuristowa chii? Just one word. Restore. Vara rimwe chete. Harmony. Kudzosa So pakare. we Harmony. have to deal with the sin problem in order to restore harmony. Saka tinofana kudhila nedambudziko rechitema kuitira kuti tigodzokedza pamwe chete Joachim, you had your kubatana. hand up before. Joachim, une ruoko rwako rwaunga unarwo here? Persönlich würde erstmal analysieren, woher die Sünde kommt, ehe ich dagegen vorgehen kann. I would first analyze where the sin comes from before I can go against it. Ndinotanga ndaongorora kuti chitema chiri kubva kupi ndisati ndatanga kudhila nacho kana kuenda against chitema Sin came ichocho. from humans. Chitema chakabva kuvanhu. Didn't come out of nothing. It is always you have a cause and an effect. Hachina kubuda kubva from nowhere. Pane konzero pozoita They were ma-effects. selfish, Vakanga vari selfish. self-serving. Vachida kuzvisevha ivo pachavo. Why? Yes, Nemhaka they want yei? to.
That's the definition of self-service. They want to Nekuti- serve themselves. nekuti vanenge vachitoda, ndo definition yeself service, vanoda kuzvisevha ivo pachavo. Anyone else? Pane mumwe zvakare here? So is anybody not okay with what's written here? What I wrote? Pane asiri okay nezvinhu zvandanyora here panapa? Put a line there and I didn't erase that yet. Ndaisa mutsetse apa, handisati ndadzima zviri apa pamusoro. So God, you Saka Mwari, iwe, need to deal with the problem, sin, unofana kudhila nedambudziko racho, chitema, in order to restore harmony. kuitira kuti tidzokedzane pane So kubatana. when you're going to deal with sin, Saka pauchadhila iwe nechitema, what does that mean? zvinorevei? What do you need to do with sin? Unofana kuitei nechitema? What do you need to do with sin? Chitema unofana kuita sei nacho? So, okay. Anyone else? Pane mumwe zvakare here? Please go ahead. We have to take into consideration the law and the human Unofana first, and yes, the human beings. kuconsider mutemo uye kuconsider munhu. Sorry, can you say that again? We have to consider the law and also the human beings. Unofana kutanga You have to waconsider consider The mutemo, law. mutemo wozoconsider munhu. Anyone else? Pane mumwe zvakare here? I don't want to use law. Handisida kushandisa vara kuti mutemo. I'm just trying to look for a verse or a passage that might help us. Okay, I'm going to take a risk. Let's go to Nahum 1:9. Take kuna Nahum 1:9. I think this is what I want. Nahum 1:9. Nahum 1:9. Okay, if we're going to go with Nahum 1:9, Hatiri What I said? kuverenga Nahum 1:9. what does that say? Don't Iri read it. kutaura Tell me what it ichiti says. kudii? Musaiverenga, ndiudzei kuti iri kuti kudii. Who spoke? But when asked a question, please don't just because I have translators. When rise again? Do it again. Chitema, When rise again? chitema hachizomuki zvakare. So, in order to deal with the sin problem, Kuti munhu ukwanise kudhila nedambudziko rechitema, to restore harmony, kudzokedzanisa harmony, what do you have to do with sin? unofanira kuita sei chitema? Who said? Some said.
Eradicate it. Eradicate it. Good. Unofanira kuchidzima zvachose. Icy. Icy. Yes. Sorry. So in order to deal with the sin problem and restore harmony, you need to eradicate sin. Kuti udhile nechidambudziko rechitema, wodzoseredza kugadzanisa harmony, unofanira Where kubvisa is the zvachose sin? chitema. Chitema chiri pai? Is it here? Chiri apa here? Is sin in the environment? Chitema chiri munharaunda here? Put your hand up if you think it is. Simudzai ruoko kana muchifunga kuti ndo machiri. Put your hands up if you think it's not. Simudzai maoko enyu kana muchiti haizi. Okay, everyone here said it's not in the environment. Munhu wese panapa ati hachizi munharaunda. So eradicate sin Kubvisa chitema in the heart, kubva mumwoyo, which is where it resides, munova imo machinogara. where it lives. Munova imo machinogara. How do you do that? Unozvifambisa sei izvi? We'll bring back law into it. Todzosa mutemo mazviri. How do you do that legally? Unoita sei Now zviri we'll take legal? law back out. How do you do that? Unozviita sei? Monica? How do you eradicate sin from the heart? Unobvisa sei chitema kubva mumwoyo? Yeah, you need to circumcise the heart. Unofanira kuchecheudza mwoyo. Or Kana kuti good. Anything different? Same? You either clean the heart either unosuka mwoyo or you kill it. kana kuti unochiuraya. Both will produce the same effect. Zvese zvinoprodusa maeffects akafanana. Are we okay with that? Ndizvozvo here? So what has God just done? Mwari abva kuita sei? Created this heart Agadzira mwoyo uyu for what purpose? kuitira purpose ipi? Esther? Esther, To love him, kuti amude, You mean like a umude. pet? Unoreva here sezvatinoita mapets A edu robot? kana kuti robot yedu. Who's him? Ari kunzi him Ndiani. Okay. a human should love God from within. Vanhu vanofana kuda Mwari kubva nezviri mumwoyo. All those answers are fine, but you seem to forget like past studies. Looking for a nice word. Zvinhu zvese izvi zvakanaka asi uri kukanganwa zvidzidzo zvataita kare. What's the question, Mubvunzo ndewekuti chii? Deniska? Daniska. What's that? What's the question? Radka is answering. What is the purpose of the change of environment? No.
Mubvunzo wanga uri wekuti What did you say? The purpose, and I forgot of what. It might be environment then. kuti what is Going the in, Peter, purpose? what's the purpose of? You said you got it in your notes. Purpose ndo yakanganikwa mwari kuti zviri mumanotes mavo. Monica, the purpose of? Why did God create human? Yes. Why did God create humans? Zvachinzi Mwari akasikirei vanhu. Tamina? Tamina, To create another image of him? hanzi une The mumwe answer is kuti C in agadzire English. image yake. Counterfeit, to create counterfeit for themselves. Counterfeit, counterpart. Hanzi kuti agadzire counterpart yake. You got me worried then. E-I-I-E. Whoop. You just did. I can spell the proper word. Brainwashed me. So God created humans as a counterpart, Mwari akasika vanhu se-counterpart, companionship, we could say. kuita ushamwari And at tinogona the very kudaro. first hurdle, Pahurdle yekutanga, hurdle is test step. test yekutanga kana They step yekutanga, mess up the whole plan. vakabva vakanyanisa plani yacho yese. All good? Chanaka here. Translators? Yep. Okay, thank you. Good. Whose fault is it? Imhosva yani? Is that a question or a statement, Esther? Mubvunzo here kana kuti i-statement? Question then. Esther, mubvunzo. So not God's fault. Haisi fault yaMwari. Just tell me whose fault. Chandiudza You kuti tell me whose fault. iwe chindiudza kuti fault yani. Human's fault. Humans, God. Ivi fault vamwe vati yevanhu, vamwe vati yaMwari. Humans. Vakawanda vari kuti ndeyevanhu. Monica? Monica, Satan's fault. We've got a new option. Monica? hanzi i-fault yaSatan ndo zvataurawo mumwe. Responsibility for it. Just tell me whose fault, not who takes responsibility. Ndoziva kuti i-fault yani, kwete kuti ndiani anotora responsibility yacho. I'm not sure. Emma? Umwe ati haanyatsi kuziva. Emma, Depends what day it is. zvinobva nekuti musi upi. It was the first day. Zuva rekutanga. Yeah, no. Humans. Natalie? I-fault yevanhu. Tell me Natalie, why you give that answer. ndoudza kuti sei Natalie wapa. gave God. Natalie ati i-fault yaMwari. Ndoudza kuti sei wapa mhinduro iyoyo. Good. So, this is a circular argument, by the way, just warning you. Iyi i-argument iri secular, by the way, ndiri kungokupaiwo warning. Humans are created, Vanhu vanosikwa. Emma, with what? Emma, vanosikwa nechii?
Again. Dust. No, that's from, not with. anga ati huruva zvikanzi aiva vanobva kuhuruva zviri With kunzi free will. vanosikwa vaine chii, vaine free will. Whose fault is that? Mhosva yani, We're on the same page. It's God's fault. imhosva yaMwari. If you create a wild child, Ukagadzira mwana asinganzwi, whose fault is it to create that thing? imhosva yani kugadzira chinhu ichocho, Parents' fault. imhosva yevabereki. It's not. Haizi. Put your hands up if you don't think it's God's fault. Sumudzai maoko kana musingafungi kuti imhosva yaMwari. Whose fault is it? Imhosva yani. Just tell me the name. Humans. Ngondudza zita, uyo ari kuti imhosva yevanhu. Monica? Monica. No whispering, please. No talking. No talking. Talk to me, not to each other. Taurai kuno kwete Monica, pakati yeah. penyu. Monica, Explain. tsanangura. Parents have the task to educate the children. Vabereki vane basa rekudzidzisa vana. The parents have to show the children the borders, like what they can do and what not. Vabereki vanofana kuratidza vana maborders ekuti vanogona kuita chii uye havagoni kuita chii. How to say, punish them into a certain according to their behavior, like Zvakare kuvapanisha maererano nebehavior yavo. What word? hate punishment. Punishment. Yeah. Hanzi kuvapanisha. It's all about punishment now. Saka zvazvekupanishana izvinezvi. It's fine. All right. Anyone? God. Pane mumwe here zvakare Mwari. Carol. I don't think it was God's fault. Handifungi okay. kuti yanga iri fault yaMwari. But I don't know whose fault it is. Handisi kuti ifault yani. How do you know it's not God's fault? Unoziva sei kuti yanga isiri fault yaMwari? Can't use Ellen White if that's what I heard. Haugoni kushandisa Ellen White kana zviri izvo zvandanzwa. You can translate, but if we're going to use Ellen White, we'll get nowhere. Ellen White says that if we understood where sin came from, we would be able to justify it. Hanzi Ellen White anoti tikanzwisisa kuti chivi chakabvepi then tinogona kuchijustify. Sin came from free will. Chitema chakabva ku-free will. Didn't it? It didn't come out of nothing. Hachina kungobuda from nowhere. It came from someone choosing to do something that isn't harmonious. Chakabva kune mumwe munhu anenge achisarudza kuita chinhu chisiri chakabatana nezviripo, chisina harmony. Anyone else? Pane mumwe zvakare here? Emma, you said God? Emma wati Mwari, You disagree with Monica? saka haubvumirani naMonica. Did she say God? Haana kuti Mwari here uyu. So when I said free will, Saka pandati free will, what's that? wati? You did say God. Wati Mwari hanti. Carry on then. Chenderera You mberi said tindi. God. You Wati disagree Mwari. with Monica. Saka unorambirana nezvataurwa naMonica.
You said it. I didn't. iwe Explain what you mean. ndowazvitaura ndandisiri tsanangura kuti wanga uchirevei. I think I'll go back to humans. I said humans originally. Ndofunga ndakudzokera kuvanhu ndozvandambotanga kutaura. So humans are responsible for this. Saka vanhu ndo vari responsible kune izvi. I think we should define what the error is. Ndofunga kuti tinofanira kudefina kuti era yacho chii. Disturbing the harmony. Kudzonyongodza harmony yanga iripo. Sorry, that's the translation problem. When he said whose error, what error is, he meant what fault is, what is fault. Opa anga I have no idea what you're era. talking about. Sorry, I'm lost. Anga achiti fault ndo yanga akauta idefine. He says that he thinks it's human because Ati anofunga kuti vanhu nemhaka yekuti either I have information and I do something against it, something wrong. either ndine information ndoita chinhu chiri against Have chiri wrong. information. Chiri against information. I don't understand that answer. Handisi kunzwisisa mhinduro iyoyo. Joachim? Joachim. Freien Willen hat ja Gott den Menschen gegeben. War sein Wille. God gave the free will to the humans, and it was his will. Mwari akapa free will kuvanhu. Kwakuri kuda kwake. Who is the his? Ari kunzi his ndiani? God's will that the humans have free will. Kwaiva kuda kwaMwari kuti vanhu vave ne-free will. We'll agree with that. Svozvo totenderana nazvo. Der hat Vertrauen, aber Missbrauch. Humans misused the trust of God. Vanhu vakashandisa zvisiri izvo trust yaMwari. So it's the human's fault. Saka imhosva yevanhu. Freien Willen hat, das ist Sache Gottes. Don't have to repeat, just say yes or no. It's the human's fault. You're just Usadzokorodza repeating what you hako. already said, I think. Ngoti hongu kana kwete. Kana iri imhosva yevanhu nekuti wakungodzokorodza zvawataura. Yes, it's a fault of the humans. Hongu I've learned in all these imhosva yevanhu. languages. It's kept me. No one's going to go with God then, I take it. Just me. Hapana achapa You mhosva said you una didn't know Mwari. why. Nichangoti inini. It's okay. Iwe watauzi kuti nemhaka yei. Yeah. You said you didn't know. Okay. Asi watauzivi. Tell me why God's to blame for this. Ndiudze kuti nemhaka yeMwari ariye anobhlemwa kwazviri. By giving us free will, God went into very risky business. Nekutipa free will, Mwari akapinda mudambudziko riri risky. By creating humans with free will, God is taking risks. Nekugadzira vanhu vane free will, Mwari ari kutora marisks.
Natalie? I thought you said you could engage. You changed your mind? You sure? Tamina? Tamina, It's God's fault because he wanted to have a counterpart. imhosva yaMwari nekuti aida kuva necounterpart. Monica, Monica, you said humans' fault. wati imhosva yevanhu. They did all these silly things. Vakaita zvinhu zvese izvi zviri silly. We'll forget the punishment bit. Tombokanganwa punishment yacho. There was a dangerous snake in the room. Paiva nenyoka yaiva dangerous yaivamo It climbed muroom. into the, do you call it a cot where babies sleep? Crib? Yakapinda munorara mwana. It's climbed into the crib of the baby and bit it. Iri kupinda mubhedha munorara mwana yobva yaruma mwana. Who's responsible? Ndiani ari responsible? God. Vabereki. Who let that Vanonzi snake Mwari. into that place? Ndiani akapinza nyoka iyoyo munzvimbo iyoyo With children ine vana who the parent had said, don't play with snakes. uyo mubereki anga ati musatamba nenyoka. I think you can see this is parental lack of responsibility. Ndofunga kuti mukuona kuti mubereki atadza kuita responsible. The snake is not the serpent, it's Satan, of course. Nyoka haisi serpent, ndi Satan. You have a big universe, Une izi universe hombe. and where does Satan want to go? Satan adaenda kupi? Anybody, everybody. Munhu wese On earth, to adaenda begin with. ku earth. And God says, Mwari woti that's my home. ndokumba kwangu. You go to Jupiter. Enda hako kuJupiter. No. Kwete hazvo zvakaitika. God says, go there, Mwari akati enda hako, but you can't really go anywhere else either. asi hapana kumwe kwaunogona kuendawo zvakare. And all of this is the human's fault. Zvese izvi tinoti imhosva yemunhu here. And then God gives these babies, these children, free will, Mwari obva apa vana ava vanhu ava free will which they have no experience to use properly. yavasina experience yekushandisa zvakanaka. And we say it's their fault. Tobva tati imhosva yavo. I guess that's why most of you beat your children. Ndofunga ndosaka vazhinji venyu muchizorova vana venyu. It's a disclaimer that was not true. Idisclaimer yanga isiri yechokwadi. Because it's their fault when they get into trouble. Nekuti imhosva yavo pavanopinda mumatambudziko. I know we could view it as humans if you want to. Ndoziva kuti tinogona kuzviona tichitarisa kuti imhosva yevanhu kana muchida. In gambling, they call it the odds, Mugambling the vanozvidaidza statistics, vachiti the percentage. maodds kana kuti mastatistics acho mapesenti aripo. The odds are stacked against the humans. Kuti mastatistics akaitwa zviri against vanhu. All good? Anybody want to comment? Kana ada kukomenta here? What I was saying before, I want to explain again. Zvandachitaura kare ndoda kumbotsanangura zvakare. Does it answer or this question? Inopindura mubvunzo uyu here? That people had the information and they didn't take it seriously. Kuti vanhu vaiva neinformation asi havana kuitora zviri serious. If you have someone who's immature,
Kana uine munhu asati anyatso kukura, you hold them accountable for their actions. inobva wavaholda accountable kuaction dzavo here. You just said you did. Wati iwewe ndo zvaunoita. If you want to quote Ellen White, Handa kukota Ellen White. what's the difference between Lucifer and Eve? Musiyano uripo pakati paLucifer naEve ndeupi? Their maturity. Kukura kwavo. Anybody want to say something? Kana da kutaura zvimwe zvinhu here? I hear you whispering between yourselves. Ndonzwa muchizevezerana pakati penyu. And when I ask you to speak, there's silence. Asi pandoti chitaurai vanhu vanobva vanyarara. You say that it is God's fault? You said. Noti zvanzi imhosva Or I said. yaMwari. Ndini here kana kuti ndiwe wataura kudaro? Can we take another word for it's his fault, like it's his responsibility? Because Tinogona kutora here rimwe vara God is without sin. toregedza kuti imhosva yake. Toti irresponsibility yake nekuti Mwari haana chitema. Fault and responsibility mean the same. Fault, mhosva kana kuti responsibility. I don't think there's Zvinongoreva enough difference zvakafanana. to make a difference. Handifungi kuti pane musiyano wakanyanya wekuti zvinzi zvakasiyana. Tamina? Tamina. Why would God tempt innocent people? Ko Mwari anogotempta seiko vanhu vari innocent? Or expose them to such danger? Ovaexposa kudanger yakadaro. Leave that one. I'll answer this question, but we're breaking the rules when you ask me questions. Ndongopindura I'll answer mubvunzo that uyu one. asi uri kutyora mutemo pauri kubvunza mubvunzo. Ndichangoansa hawo. God has a reputation of doing that. Mwari vane reputation yekuzviita izvozvo. It's not the first time. Haikazi kekutanga. It's the second time Kane that we kake know of. chipiri katinoziva nezvako. Carol. Fambira mberi. I have a question. Ndine mubvunzo. Yes. Go ahead. If God was protecting humans from sin for eternity, Kana Mwari vachichengetedza vanhu kubva kuchitema how would God kusvika know kusingaperi, that they love him? Mwari vaizoziva sei kuti vanhu vanovada? When Tamina tried to answer that question, she said God was horrible. Tamina paazama kupindura mubvunzo iwoyo ati Mwari anga ari horrible. And your rhetorical question, Iwe mubvunzo wako uri rhetorical because you would know the answer to your own question, nekuti unenge uchizoziva mhinduro kumubvunzo wako, is that it's necessary. uri kuti zviri necessary. It's the right thing to do. Ndicho chinhu chakatonaka kuita. I don't know if you agree with that. Handisi kuti unotenderana nazvo here. The best way. Ndiyo nzira yakanakisa. Marika?
Tamina used the word innocent, Tamina ashandisa vara rekuti innocent. but my question is Asi mubvunzo wangu ndewekuti why God does it to what did you put there? Immature people. Mwari anozviitiko kune vanhu vari immature. Is that bit The- first? They were not ready first. So I finished that off. Carol already answered that. Carol anoda kuansa izvozvo. God does it to immature beings Atozviansa kare. Mwari anozviita kune vanhu vasati vanyatsokukura. because Mhaka yekuti it does what? zvinoita sei? Makes them Zvinovaita mature. kuti vagokura. I think that's what he said. Ndofunga kuti ndozvaataura. You have to expose them to stress Unofanira kuva exposa kustress in order for them to develop fruit. kuitira kuti vazodevelopa zvibereko. If you're a gardener, that's a straight agricultural model that gardeners all know. Kana uri munhu anorima, model yekuagriculture yaunotonyatsokuziva munhu. You stress the plant in order for it to produce fruit. Unostressa chirimwa kuti chigobereka chibereko. We've got a few moments. Let's try and come together if we can. Tasara nenguva pfupi ngatisamei kuuya pamwe chete kana zvichigoneka. What's the question? Mubvunzo ndewekuti kudii? Monica, remind us. Monica, tirangaridzewo. Why did God create human? Okay, why does God create humans? Nemhaka yei Mwari achisika vanhu. It's right here. Zviri apa. He creates humans to be the counterpart of God. Anogadzira vanhu kuti vagova vanhu vanozadzikisa Mwari, macounterpart aMwari. We'll just say partner. Changonyora kuti partner. In the King James, it uses the word meet, M-E-E-T, which means suitable. Mu King James inoshandisa vara rekuti meet, zvinoreva kuti ari suitable. Suitable, appropriate. Ari suitable, ari appropriate. That's Eve to Adam. Ndo Eve kuna Adam. And it works the same from human to God. Zvinoshanda zvakafanana kubva kumunhu kuenda kuna Mwari. This is an appropriate partner. Uyu ndiye partner ari appropriate. And one of the overarching characteristics that makes humans an appropriate or good partner Imwe characteristic inoita kuti munhu ave partner yakanaka iri pamusoro pema-characteristics ese or counterpart kana kuti ave counterpart is what yakanaka. characteristic? I-characteristic ipi? Free will. Ndiyo yekuti free will. As soon as you introduce free will into a being, Paunongopa munhu free will, you have two options. wava nema-option maviri. You either wrap them in cotton wool so there's nothing that can get to them, Either unovaputira mudonje kuti pasasvika chinhu chinovasvikira pavari so they can't harm themselves. kuti vasazvikuvadza. Are we all good? Cotton wool, yes? Or Kana kuti we do what God does. zvinoita Mwari. Help them to be able to use their free will Vabetsere kuti vakwanise kushandisa kuda kwavo. from the beginning of their existence to the Kubva- end, whatever the end means. Kubva panotangira kurarama kwavo kusvikira pakupedzesera, zvisinei nekuti
Because we know what the Pedzisira beginning ndikupi? means. Nekuti kutanga tinoziva kuti zviri kurevei. Birth, creation. Zvarwa kana kuti kugadzirwa. If you wait too long, Ukamira nguva yakarebesesa, you get problems. unozoita matambudziko. So you want to begin to train them as soon as possible. Saka unoda kutanga kutoti vatraina uchangotanga. Which we call immaturity. Iyi nguva iyoyo tinoiti munhu asati amature. They're the two options. Ndo maoption maviri. You wrap them in this bubble, Either unovaputira zvako mubhabhu or you expose them. kana kuti unova-exposa. And Monica called that Monica azvidaidza achiti risky business iri basa riri riski. because it's not, the results aren't going to be clear. Nekuti ma-results anenge asati anyatsokujeka. So that's the dynamics that we have. Saka ndo ma-dynamics atiinawo. We haven't discussed why God allowed Satan onto this planet. Asati ataura kuti Mwari akatendedzerei Satani kuti auye panyika ino. Allowed him either to impersonate a serpent or enter into the serpent. Kumubvumidza kuti atevedzere nyoka kana kuti apinde munyoka. They are all complexities or subtleties to this issue. Izvi zvese zvinhu zviri complex kune ma-subtleties enyaya yacho yese. So it's God's will that humans do not fall. Saka kuda kwaMwari kuti vanhu vasadonha. Sin. Chitema. It's God's will that we have harmony. Kuda kwaMwari kuti tinenge takabatana. Why do we get sin? Sei tichiva nechitema? Because it's risky business to create things with free will. Nekuti zvinhu zviri riski kugadzira zvinhu zvine free will. So once you've gone to all of this effort, Saka waita effort yacho yese iyi, then we come to how do you eradicate the sin problem? tinozosvika pakuti dambudziko rechitema iri rinobviswa sei. And Monica gave us two options. Monica atipa ma-option maviri. Paula, the two options are? Paula, ma-option maviri ndeyekuita sei? They had to take care of the law and also to restore the law on him. No, not the law. Right. Two options. Ma-option Okay, I maviri. remember. Either make a new heart Either kugadzira Or, moyo mutsva. change. No, they're the same. I don't know the other option. Let them die. Oh, Kana You ku- let them die. oh, yes. Consequence. of- Kana You do kuuraya. what? Tinoita sei? So make a new heart, or they stay with the same heart, but they die. They kill him. Kana Oh. kuuraya. So to fix the sin problem, Kugadzirisa dambudziko rechitema. you either restore the heart or kill it. Either unovandudza moyo kana kuti wotouuraya. Who wants to answer this question Ndinoda kupindura mubvunzo uyu before I ask it? ndisati ndauvhunza. Rodolfo, answer this question. Rodolfo, tipe mubvunzo uyu. Pindura mubvunzo uyu. You've gone through all of this effort Waenda mu-effort yese iyi and you've got two options, uine ma-option maviri. restore or kill. Kuvandudza kana kuuraya. Before you answer that question, answer another one. Usati wapindura mubvunzo uyo, tanga wapindura uyu. Why did you make humans? Ko munhu wakambomugadzirirei? That's not the answer. Why do you make humans?
munhu unomugadzirirei? Gegen Gegenstück. Because of the counterpart. No, I said don't use that. Tata, usaisa answer iyi. I'll ask the same question again. Why do parents make babies? Vabereki vanogadzirirei vana? Why do parents make babies? Vabereki vanogadzirirei vana? Because they don't want to be alone. Nokuti havadi kuti vange vari vega. Because they don't want to be alone. Havadi kuti vange vari vega. So God creates humans because God doesn't want to be alone. Saka Mwari anogadzira vanhu nekuti haadi kunge ari ega. If you have babies, Kana uine vana, you know that they brighten up the house unoziva kuti vanopa chiedza for a couple of kuimba weeks. kwemawiki mashoma shoma. Sylvie, you want to answer a question? Sufu, uda kupindura mubvunzo. Okay, so we've made these humans because we're lonely. Tagadzira vanhu ava nekuda kuti tiri lonely. Now they've destroyed the harmony of the house. Zvino izvi vakanyanisa kubatana kwanga kuri mumba. And we've got two choices. Taane machoisi maviri. Change the heart or kill it. Shandura mwoyo kana kuuraya. Let's go down the path of killing. Ngatimbofambai nenzira yekuuraya. What would happen if you killed it? Chii chinoitika ukachiuraya? The child or the heart? It's the same thing. Chinhu chimwe chete, kuti mwana kana mwoyo. Then the parents are sad. Vabereki vanobva Okay, vatsamwa. Rodolfo, help us. Radolfa tibetserewo. No, sorry. Joachim. Joachim. They are not only sad, they would have to start all over again. Havangotsamwi chete, vanofana kutangidza zvakare. Do we get that? Tazviwana here? You have to start again. Unofana kutangidza. Tamina, what's the problem with starting again? Tamina, dambudziko rekutangidza nderipi? No. Is it energy? What's the problem with starting again? Dambudziko rekutangidza It's futi worse than nderipi? that. Ritori worse than izvozvo. You're likely to go down that same path again. Unogona kuramba uchingodzokorodza nzira iyoyo chakare. Unless Kunze you kwekuti create a dog or a robot. wagadzira imbwa kana robot. That's your only protection. Ndo kuprotection yako yega. To stop getting into that mess. Kumira kupinda mumatope iwayo. The other option you've got. Imwe option yauinayo. Deniska, what's the other option you've got? Deniska, imwe option yauinayo ndeichi. Killing just is either loneliness or you start again. Kuuraya, either loneliness kana kuti wotangidza. And Emma, you're not going to kill. Kana usiri How are you going to kuzouraya, fix this sin problem? uchagadzirisa sei dambudziko rechitema? With a lot of pain and a long journey. Nemarwadzo Try to stick to what akawanda we've done.
nerwendo rwakareba. Ngatinamirei kune zvatatichiita. What you're Restore. saying. Yeah. Who said that? Ucharestowa, kuvandudza, So restore. kuvandudza. So now you have to restore. That's you've either got two options. Saka wakufanira kurestowa. Ndozvavapo. It's either une maoption maviri. So now you're going to have to restore this heart. Either ucharestowa mwoyo uyu. And the problem with restoring this heart Dambudziko pakurestowa mwoyo uyu is what? nderekuti kudii? It's got what? Ine chii? It's got free will. Ine free will. Tamina. Tamina. You need to change the environment. Let's not go there yet. Tisati tasvika ikoko. So harmony has been disrupted Harmony yabviswa. because the object, which was the counterpart, Nekuda kuti object yacho yanga iri counterpart exercised its free will, yaita free will yayo. Yashandisa free will yayo. and we now have a big problem. Taane dambudziko hombe. You either fix it by starting again, Either unozvigadzirisa nekutangidza zvakare or you restore. kana kuti unovandudza. Either I'm wrong Either ndiri wrong or I'm right. kana kuti ndiri right. Killing is punishment. Kuuraya ndiyo punishment. Restoration is something else. Restoration ndicho chimwe chinhu. This is not, in English, they call it tough love. Hazvisi zvatinodaidza muchirungu tichiti tough love. That means restore by punishing. Zvoreva kuti kuvandudza asi uchipanicha. I think that's a human construction. Ndofunga kuti ichi chigadzirwa chevanhu. For God, it's a strange work. Kuna Mwari ibasa risina kujairika. To attempt to restore through punishment. It's not the right way to do things. Kuzama kuda kuvandudza uchipanisha haisiriyo nzira yakanaka yekuita zvinhu izvi. So, God is going to Naizvozvo, have to create an environment or a system Mwari or a achafanira response kugadzira environment kana kuti system kana kuti response in order to restore the heart. kuitira kuti avandudze mwoyo. God could do it through various means or mechanisms. Mwari anogona kuzviita nenzira dzakasiyana siyana. So, before there was a problem, Saka pasati pava nedambudziko, you had harmony, of course, wakanga uine kubatana. and the environment Nharaunda was designed yakagadzirirwa for a harmonious relationship. kuti pave neukama hune There's harmony. harmony with the human, Pane harmony nemunhu, harmony between the human and God, harmony pakati pemunhu naMwari. and there's an environment that meets those needs or those requirements. Pane harmony inomita manidzi iwayo kana kuti ma-requirements iwayo. Tamina? Tamina. Yeah. I would say the environment needs to change. Ndichati nharaunda inofanira kushanduka. The object now can choose for free restoration. Asi object inogona kuchisarudza restoration iri free. If you have harmony, Kana uine harmony,
You have one environment that's designed for that situation. Une environment imwe chete yakagadzirirwa situation iyoyo. If you have disharmony, is it disharmony? Kana uine disharmony, That environment that you had, nharaunda iyoyo yaunga inayo, what can we say about that? tinogona kuti kudii nezvayo. You all okay with that? Doesn't fit. Don't understand? Haichakwani. Zvakanaka here His harmony tikunzwisisa. doesn't fit. We had harmony, Tanga tiine harmony environment 1. muenvironment yekutanga. That environment was designed for harmonious relationships. Environment iyi yanga yakagadzirirwa marelationships aya are harmony mukati. As soon as you have disharmony, Paunongova nedisharmony between whom? pakati pani. Between whom? Pakati pani Not Adam and Eve. kwete Adam naEve. Between humans and God, Pakati paMwari nemunhu. then that environment Then nharaunda iyoyo is not fit for purpose. haichisina betsero. You now have to have a new environment. Wakutofana kugadzira kuve We'll stop there neenvironment for a second. itsva. Tichabvumira ipapo. Yuta? We'll have distorted relationships. Panozova nemarelationships asi ari Disharmony. distorted, asina kunyatsokubatana. Hongu. Once you get a distorted relationship, Once pane ukama huri distorted between humans and God pakati pevanhu naMwari and human to human, uye pakati pevanhu nevanhu, that environment that was created nharaunda iyi yakagadzirwa is no longer fit for purpose. haichisiri fit for purpose. Therefore, God, Naizvozvo Mwari, I don't know if you think this is a contradiction, handizivi kuti munofunga kuti zviri kupikisana here izvi, has to change the environment. anofanira kushandura environment. If God doesn't change the environment, Kana Mwari akasashandura environment, what can you not have? chii chausingagoni kuve nacho? You cannot have restoration. Haugoni kuve nerestoration. The heart cannot be fixed. Mwoyo haugoni kuvandudzwa kana kugadziriswa. So instead of using the environment, Pachinambo chekushandisa environment, let's use geography. ngatishandisei geography. What's the name of the place, Esther? Nzvimbo, zita renzvimbo Esther nderipi? You told us before, that's why I asked you. Wambotiudza ndosaka ndakubvunza. Which one? Ipi? Which garden? Garden ripi? Eden. Eden. So if you have harmony, Eden is the right place. Saka kana uine kubatana, Eden ndo nzvimbo yakanaka. If you have disharmony, Kana paine kusabatana, Eden is not the suitable or the right place. Eden haisi iriyo nzvimbo yakanaka. Are they thrown out of Eden to punish them? Vanodzingwa kubva muEden here kuti vapanishiwe? No. Kwete. They're taken out of Eden and put into another place Vanobviswa kunzvimbo yeEden voiswa mune imwe nzvimbo because it's the most suitable place for them to be restored. nekuti ndo nzvimbo iri suitable kwavari kuti vavandudzwe. There has to be a change of environment Panofana kuva nekuchinja kwenharaunda in order to restore. kuitira kuti
pave nekuvandudzwa. So what we have done, Saka zvataita, if it's correct, kana zviri correct, is we've developed a model kuti tadevelopa model that is, I'm going to say, 100% consistent with inspiration, ndichati iri 100% consistent neinspiration, with the surface reading of history, nekuverenga zviri pasurface kwenhoroondo, and it explains God's actions. zvakare inotsanangura maaction aMwari. It explains that God's primary way of dealing with things is to restore. Inotsanangura kuti nzira iri primary yaMwari yekudhila nezvinhu kurestore. It's built upon the premise that God created a counterpart with free will. Inovakwa pahwaro hwekuti Mwari akagadzira counterpart ine free will. As soon as you develop this model, Uchinge wangogadzira model iyi, you understand that the change of environment cannot be a punishment. unonzwisisa kuti kushandurwa kweenvironment hakungaviko punishment. It's all designed to help whom? Zvakagadzirirwa zvese kubatsira ani. Put your hand up if it's designed to help plants. Sumuzai maoko kana zvakagadzirirwa kubetsera zvirimwa. No hands up. Hapana maoko asumuka. No hands up. Put your hands up if it's designed to help lions Sumuzai maoko kana zvakagadzirirwa kubatsira or baby deers. shumba kana kuti vana vemadhiye. No. Kwete. They all become an environment Vese ivavo zvese izvo zvinobva that's zvavawo not very good for them. environment. Hazvina kunyanya kuzvinakira zvese izvozvo. Lions didn't want to eat baby deer. Shumba dzaisada kudya vana vedzimwe mhuka. And baby deer didn't want to be eaten. Mwana wedhiye aisada kudyiwawo. So why all that? Do you know the word carnage? Death? Saka nemhaka paine ndufu dzese idzi Carnage, death, pain. nemarwadzo. Why? Nemhaka yei? To restore Kuvandudza humans. munhu. If we can see that, Kana tichigona kuzviona zvese izvi, it explains the corrupt book of nature. zvinotsanangura uori hwebhuku renature. In its corruption, Muuori hwainayo, maybe we should say in its modification, pamwe tofana kuti mukushandurwa kwayakaitwa. the reason it explains God's character, Mhaka ichitsanangura hunhu hwaMwari, not that God likes death or killing, kwete kuti Mwari anofarira rufu kana kuuraya. it explains how God has to restore. Rinotsanangura kuti Mwari anofanira, nemhaka yeMwari achifanira Let's close with kuvandudza. prayer. Ngativharei nemunamato. Holy God, we thank you. Mwari vatsvene tinokutendai. Step by step, Danho nedanho, it seems that you are opening your will and your purpose to us. zvinoita sekunge muri kuzarura kuda kwenyu nepurpose yenyu kwatiri. Help us to persevere. Tibetsereiwo kutsungirira. Help us, even if we don't understand yet. Tibetsereiwo kunyange tisati takunyatso In kuzvinzwisisa. Jesus' name, Muzita raJesu. amen. Amen.